ngatiti yamure inami yamukorofita yakabata motori penyu warema wona zitokwenyese amupositori yakabata motori Zotsakatike dzatakangotarisa yakabata motori wona tokandirwa otsotso rinobayo patinofamba baba yakabata motori mukoma muromo wakaenda padivi zvanga zvambofamba sei yakabata motori wokumwe kudamarika kunozenyanyo tidzoreredze yakabata motori uite mari yakabata motori wonyengedza hanzi uraya dzadzitsesi ufe nemari yakabata motori oposesa zvanzi gwenyesa umwe wako ufe nemari yakabata motori woposesa zvanzi rara nemwana wako uite mari chiko icho unenge moko asi chiko icho unenge nyobe wa chiko icho unenge mbogo ndati chiko icho wa unenge mbogo Steve Zidane Nando Yebo Wajira Expresso Mari nenegi penyu nenegi auna yayonakidza mari nenegi amadzadza dziripo baba wako varipo mai vako varipo sisi vako varipo koma vako varipo mbuya vako varipo sekuru vako varipo Mari neneki apenyu neneki mari neneki aina yayonakidza wawa uneneka amadzadza dziripo baba vako varipo sekuru vako varipo vatsano vako varipo koma vako varipo vana tete varipo sawira wako varipo
dziya dzawande chadzigara sei mota dziya dzawande chadzifambisa sei hama dzese wakawirei chaidya nani dzimwe dzacho kachekeri dzati uchaidya nani chaizganani hama dzese wakawirei chaizganani dzimwe dzacho kachekeri dzati uchaizganani